Zurudi hama. Beta. Mari yako Chibage pana? Chibage changu chita $2 for 2. All right. Uri muno muHarare mugutare Harare. Harare ma fresh Chibage chabuda munda nhasi makuseni cheo. Handiti? Chikuba pachiweshe parwosa paka pane irrigation yakanaka singaiti saka panorima Chibage throughout the year January to December tesha pane pachirimwa chino. All right. Basa kuchwana. All right. Nedo tisagare takaita sei. Because they say an idle mind is the devil's workshop. Usunyepa. Pana yesa rukuswera vakagara vasina zvekuita. Vakuzotanga kuva guka vamwe vakutopenga vamwe vari kutotadza kudii. Shamari imagine. Dzimwe ndomupavhaka mukati umu. Toona kuti hatine lost generation manje nenhau yedrug rodi. Handiti, so ndezvinhu zvaungada kukurudzira vechidiki vanogona kungonzwa zvauri kutaura nhasi. Usazombofa kanyepoda kuna mabasa. All right. Usanyepere vanhu. Basa rako unogona kutorigadzira wega. Handiti? Ini ndatenda kubasa. All right. All right. Asi ndakapedzawo kagrafita kana ndiri paoff. Ndoya hangu ndombotanga kugocha hangu Chibage changu. Zvichitofamba. Because hakuzi kuti hangu ndikudada nekugocha but wakaona uchikwanisa kumeka $10-15 profit pazuva. Aiwa unenge watorawo basa wangu. Zvine zvatofamba. Uri pabridge. Hauchasangana nevanhu vanokufura zvisina basa. Maona manje. Aiwa apa uri kurova. Rangu time west for no man. All right. Uramba hwako uchitenderera uri mastreet uchita sei uchiti chazowana basa chazoita sei. Ndakatsvaka kare asoka keungoitawo. Keungoita. Ona. Unokwanisa kudya uite stress hauzofuririke zvisina basa. Ipapo uri kutaura chokwadi. Ndiri kutongoda Chibage zvangu apa timu. Ndiri kukurudzira inzwa vese vakateerera vari kuona vhidhiyo rineri. Wese achaona vhidhiyo rineri anodarika naSt Patrick's nekona Airport Road. Pane chechi iripo inonzi paChurch of Christ. Handiti? paChurch of Christ ndepapa. So pane mukomana ari panapa anogodza Chibage. Unosota wangu. Unosota. Anowanikwa kana ari paoff. So munombouya mombodii? Mombo support. Uyamtenga Chibage masista. Uyamsupport. Maboys nende bonzana. Ngati support. Musaende masista. Musaende. Uyamtenga Chibage. Uyamtenga Chibage. Uyai naye. Uyai nemari. Uyamsupport mukomana. Uyamuchione nekuno Chibage chacho. So ndiri panapa pakona St Patrick's na Airport Road. Pandiri kumbosapota mukomana. Chibage ndochifarira big time. Handiti? Chibage ndochifarira big time. So Chibage changu chandatenga ichi. Ndatenga Chibage guys. Mukomana anosota. Mukomana anosota. But haasi kuziva kuti ndoda kumuitirei manje. Haasi kutomboziva zvoda kuitika ipapa. So hande tinomuitira kasurprise kedu mukomana ari kugocha Chibage. No mageto yuthika tokusapotai kudi kuita mahaso enyu. Hande munozvionera, hande munoona kasurprise kakuda kuti regai tione Muchinda uya kugocha Chibage uyu. Tione. Uya pano mwana wamai wangu. Ndakurova pasi ka. Thanks very much. Chibage cha so sweet. Aiwa masipaka nkumamuita kuti support awo. Handiti? Munhu chimwa nemazai. Handiti? Chita soka. Vhura doi. Vhura do. Right, ndezvako izvozve. Une mukadzi newana ere padeni? Mukadzi newana anonzi Baba Lashoni. Right, Baba Lashoni ndonopa mhuri idyi handiti? Itsvetapo apo. Isapo apo. Handiti? Enda vhura bhuti. Money guys. Raloga. Alright, rirege. Right, chivhura. Donzesa. Alright. Tora hupfu uri ipapo. Pane 10 kg iri ipapo. Ndeyako futi ndonopa Sa hampa yoka ndeyako. Ndeyangu. Kumurira Mwari nyaka dzinge dzine. Ndisingaziye kana diva.
auziye kuti wautaura naye zvakanaka anokuitirei. Sado ndeyako hai ndanopa madhamu. Unoti ndozvatangosanganawo nazvo. Thanks mukoma. Handiti. Mwari akukumbirire hanzi. Aiwa, thanks very much. Ramba uchikurudzirawo mageto youth kuti vasaite zveguka. Handiti aiwa. Iwo ramba uchishanda mwana wamai tinosvika chete. Handiti handizvozvo mukoma. Alright, iri bon. Ndokubata. Sharp sharp. Kawani.